Happy New Year, guys. Tinoda kutenda Mwari negore 2021. Gore ra 2020 it was not an easy year. Takasangana nama challenges akasiyana kusanganisira COVID-19 ichiripo nanhasi. Vamwe havana kukwanisa kupinda gore idzva. I want to take this time kunyaradza vakarasikirwa nehama neshamwari tichiti nyaradzikai mumwoyo menyu nemuhana dzenyu. Ndiwo upenyu hwatakapiwa, tinozvarwa, tinokura, tichafa. So nyaradzikai. I know kuti it's not easy. Asi a word of encouragement kubva kwandiri ndekuti all the dreams amanga minawo mavisions amanga muchinyora pasi muchizeza kuatanga gore ra 2021. Let us not procrastinate, but let our dreams become realities. Okay, ngati yedzei zvese zvatikati tinoda kuita. You know what, get up and try. Yes, unogona kukundikana, but keep on trying. Zvinoita zvinogoneka. So ndakambozorora. I had a wonderful time yekuzorora, but so many things were in my mind. Zvakandirwadza zviri kuitika kuBite Bridge, kutambudzika kuri kuita vanhu kumba. So I had nguva yekunyengetererawo vamwe. Kana tichikwanisa kuwana nguva every time, not to only pray for ourselves but to wish others well, nekunamatira vari mumatambudziko. Kana uri situation, sometimes it's hard to pray, so we need to pray for each other. Saka tete vakazorora. We had a wonderful time yekurefresha. I'm ready to come back. Tiri kutanga kuverenga bhuku idzva on Tuesday, so I'm looking forward. See you guys in the comment section. Love you.